Mukomana unonzi Christopher Mutsvangwa akatotiparirawo. Takuona nhau dzakubuda Zanamiri Mubayiwa panguva ino zvinzi aiwa vakomana vana Auxilia panguva ino vakuda kutonotanga chimwe chimoto muna Miri Mubayiwa kuti vachizoya vachizongopedza General. Amen. Sanopera mashoko abuda anyogwa nevakomana majournalist panapa vana Simba Chikanza notable subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa pendo pavo vanobuda nebepa ravo muri kuona rinoenda rakanzi Auxilia Mnangagwa is telephoned Miri Mubayiwa questing to recruit here so she can accuse VP Chiwenga. Tipinda Mobulani Gomchinze. After 3 years of speaking with the First Lady Auxilia Mnangagwa, Zuma has discovered directly from here that after holding up a plan since 2022, he has all of a sudden begun attempting to recruit the nation's modern-day staple time bomb attack victim, Miri Mubayiwa, to try and get her to accuse Mnangagwa's deputy Constantine Chiwenga of decapitating her. Panapa anouya chiranzi below, these are follow-up questions sent earlier on Sunday and an interview is loading. Dear First Lady Auxilia Mnangagwa, anoyera questions nemamwe ari sensitive, mamwe anotoshamisa. Panapa tinoverenga just a few. Muna namba 1 yakanzi, why you are all of a sudden conducting Miri Chiwenga 3 years after my interview, when you indicated you have no intentions whatsoever to intervene or assist in her plight. Number 2, can you justify your requesting her to assist you in accusing your ex-husband over decapitating? Further described by Chris Mutsvangwa, which you yourself and your husband have participated in. Know some of the questions that tuna kuti aiwa angari long questions andosvika na 15 atikona kuti aiwa they are being directed aiwa the First Lady aiwa naokona na Simba Chikanza vachida clarity aiwa pamusoro aiwa penhau iri kubuda chinzi panguva inoyi aiwa vana Miri Mubayiwa votanga kukondaktiwa aiwa kuti vaaccuse General. Amen. Motidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pena comment section medu motidza mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.